majeje atete majeje up Blessed Lord Maria, caring for selection panam. And then when the picture is done, blessed, blessed, yeah. Blessed, Ndichatsanangurawo nyaya yangu pano mafambiro yakaita. Nyaya yandinotsanangura panapa ndeyekuvharwa kwemukadzi wangu ndiGivimarije kumba kwake. Saka ndichatsanangura mafambiro ayakaita. Mukadzi wangu inini ndakange ndongonzwa karunyere kubudikidza nemafambiro aaita asina kuumira zvakanaka. Saka ndakazama nepandinogona pose kuti ndedze kutsvaga kuona kuti kamufambire kari kutaurwa aka kangadai kari kapi. Zita ndiBlessed Chikuduti. Saka ndakazama nepandinogona pose kuti ndedze kutsvaga kuona kuti mafambire ari kuita acho ndeapi. Ndikazosvika zveshuwa pakuona zvandakaona. Wanga uri musi wa2 January gore rinori. Ndine kwandanga ndichida kuenda pamuchato musi wacho iwoyo. Vana takanga taendesa kwa mamangu nadedangu tichingoti zvetaingoita mazuva ese. Mama wangu pane kwaanoshanda kunedziwa. Saka taingoti vazukura holiday ndokwataivaendesa. Saka takanga taendesa musi wa31, musi wa1 vataita new year yedu, musi wa2 tatitori tiri pamba 2 January this year. Saka zveshuwa takatomukawo titori tese pamba ipapo tingori 2. Mukadzi obva atomuka obva atobika-bikawo zvemakuseni. Vatoti ndopakura here ndikati ini nangu chii ndichadya karega. Alright, zvakanaka. Tatandara hedu titori mumba. Saka mukadzi akazoti ndoda kumbonoona mai guru wangu. Ndikati zvakanaka. Ininiwo ndoda kudini kumbokwidza kwamuchada.
Katano zvakanaka. Takangoresta hedu tiri mumba imomo tingotaura nenyaya dzedu. Saka ivo akazotaranzira zvekuma10 baba. Ndoka akazoti inini ndaudawo ndidini ndiende kunoona mai vangu paya. Kati alright zvakanaka. Enda hako. Zvanzako imi muchadini muchaenda nguva yekumataura kuti muda kuenda pamuchada kwedu. Kati ndiri kuenda. Anytime ndogona ngodini kungoenda. Anza alright. Kati anytime dzangu dzadini dzakwana dzekuti ndiende. Kati it's fine. Enda hako. Ndobva rongedza kachipesi kake kaanonofamba hake nako ngoti kachipesi ako. Vatoti ndingaonawo here kasaga kadiki kana ka 10 kg pamwe kwandinofamba iko ndingazoona kuti chibage chinyowa. Kati tarisa mukadhibhokisi rapa here. Vatotora kasaga kayo bvaisa chipesi make muyana. Ndobva vatoti ndakuenda. Kati alright enda hako. Ndanditori mumba ndakatorara hangu. Kwakuchinga kupisa musi wacho iwoyo. Ndobva akanditi chimukai mudini muendewo muda kuenda nguwai. Kati ndinoenda. Ndadza chimukai muda kuzosara makadini munozosara muchirara panapa mukazotadza kuenda kwamuda kudini kuenda. Vandatoti alright vandamuka ndikabuda panze ndikagara pabhenji randari panze. Iye wangatorongedza pesi yake ubva atodini kwakutobuda kuenda. Asi wakataura kuti kapesi kangu kakazodamuka mabhande chi. Kati alright unozouya ndokugadzirira unodzoka nguva yekubva kwauri kuenda. Akati ndichazokasika hangu kudzoka because ndoda kuti ndizoisa bhinzi pamoto dzekuzodya manheru. Akati zvakanaka tosangana panapa panguva idzodzo ndozokugadzirira kapesi kako mabhande yaya. Saka wakati fambei achibuda muchiwanze wanga akutoenda ende andakagara pabhenji. Akati kapesi kangu kaya katodini onai mabhande yacho aya natodini auya kundodambuka chichi. Kati alright ndinogadzira wauya. Uchofamba futi. Saka ndainga kuona kuti unenge asikunatsa kugutsikana pakuti uyu zveshuwa uyu kuenda here kwaari kuda kudini kuende kwekwe kana kuti haasuda kuenda. Kamuonere kandaiitawo. Ndakangogara pabhenji paya. Uchobva azombomira futi. Wakangomira uchongoti dhunga munhu ari kufunga zvaari kufunga daiso. Ubva azongobuda paudini pakuenda. Ndakasara ndichigadzirira kuti ndidini ndiende kurwendo kwangu kwekona achida kuendawo. Zveshuwa ndakatobuda ndikaenda. Dzanga dziri nhau dzemushando. Pandakasvika ikoko vanhu vandachida kunoona akati basa riripo panapa asi sofa mari hapasina bayakapera. Totombomira kuti vana vazodini vazotumira mari. Kati zvakanaka. Ndozongonzwa kana zvadini zvaita. Kati alright. Ndobva ndatodzokera kumba. Ndichisvika pamba ndakangoda kuti gare kudai so. Ndobva ndazwa hazvisi kunyatsondiitira zvakanaka kuti ndirambe ndiri pamba ipapo. Ndaingodzonga zviri kuita kunge manzwi ari kuuya kwandiri ari kunditaurira kuti ndikutadza kunyatsa kufira kuti pamba panapa ngandigare. Ndakangodzwa pfungwa yakandibata kuti ngandiendewo kumashops. Yanga iri Friday. Ndatodzika kumashops. Ndichisvika kumashops kwekwe tendere. Ndobva ndanzwa futi pamashops hapasi kunyatsa kundiitira. But pfungwa yakazondibata ipapo yakangoti chimbomuteera mukadzi wako kwaenda. Nekuda zvakonekitana manje nezvimwe zviya zvakarongeka ndaingonzwa kuti mafambiro ake haasi kunatsokunaka. Saka handisina shuwa naye pakuti paanenge ati ndokwandoda kuenda ndiko here kwaaizoenda. Saka zveshuwa inini ndakangobatwa nepfungwa yekuti regai ndimuteere ndinonyatsa kuita make sure kuti paanenge aenda ndiko here chaiko. Zveshuwa ndakatoteera kuenda kwaanga aenda kuyo. Ndichisvika pamba ipapo paangati ndiri kuenda pacho panga pasina vanhu. Pakaita pachikomo dacho muzasi mune minda irimo inorima. Saka ndonga ndakamira ipapo zvekuti 10 to 15 minutes. Ndobva ndazonzwa maiyo ipapo maiguru ake anga ataura kuti ndiwo andiri kuende koona. Akazochekesanawo nevamwe vana vakatekesana. Saka ndakazongodzwa akati tinofara munofara here. Ndozvavakataura. Pandatoti panapa munhu haana kuuya kunokuba. Ndobva ndadzokera. But bandanga ndiri munzira kufamba kuenda ikoko pane misha iripo.
pandakadarika napo pane kamwana kamukomana kandakanga ndaona ndakatokabvunza rodhi iyoyo ndo inongofambiwa nayo kutoenda chi kwaanga ataura kwaya kuti ndo kwandiri kuenda ndakakabvunza kamukomana aka kandikati wamboonawo here mai 2 zvikanzi handina kumbowaona kuti auraizvo zvakanaka saka pandakadzokera ndakazosvika futi karipo kakane kashamwari kacho manje wanga kuda kutamba bhora parodi ndobva ndatokabvunza futi ndikati shamwari wazomboungakuona here mai 2 aya zvikanzi no handina kuaona asi ndanzwa achitobvunzwawo ndikati anga achibvunzwa nani zvikanzi anga achibvunzwa nani naGVR J ndikati alright zvakanaka ndikadabva ipapo ndikati okay saka apa zvikuda kunga kudini ngakakulinga kanechi ainzwa zvezve kuti uyu anozobvunza mukadzi wangu sei unodawo mudini ndikati alright zvakanaka vandatodhaivhena ndasiya rodhi yeye kuya kumashopsi yeye kwandandaakutodzokera kumba pandaisiya pandafamba neimwe rodhi kangori kachinharaunda kamwe chete zvekutoti iye mushake uri apa koita umwe uri apa koita umwe wechi3 wacho futi ndo panogara kamukomana kandaibvunza ikako kuzoti uri panext pacho pandatopinda ndakadai so akachibvunza akanzanzani anga abvunza aibvunza mukadzi wako ndigimarijeki wakanga abvunzawo kune kamukomana aka sekuti kaka achitambawo achibvunzawo mukadzi wako achibvunzawo mukadzi wangu sekuti parodhi pakaitambira ka uyu ndo paifanira kutodini atodarika ndipo obvunza wati wafana semabvunzira ndakandodini ndakandoitawo icho mandati alright saka bo saka zvirunga uda kudini ndikakolinga udaiso kati alright bo pamushaka pacho ndipo apa ndi kati alright bo pandafamba nerodhi iripo wakachenda kwana David kwacho pane rodhi iripo inofamba wainodini inozodarikira uchienda kwairi kuenda kudai pandafamba nerodhi iyoyo ndakuda kuti ndakutosvika pamusha pake ndofunga ndandotosarwa nezvekuti ndifunga 50 meters kubva parodhi ipo pakutosvika chi pamba pake nekuti rususa rwake rudai so runotodini ndo munotofambirawo chi karodhi kaka ndakabva ndatoteerera kudai so nekuti ndakanzwa vanhu vanga vachitaura ndobva ndatonzwa chi voisi remukadzi wangu riri kutaura ipapo nerimwe voisi rari kutotaura futi rechirume ndobva ndakabva ndatotanga kutotarisa manje kudai so vanhu vacho vati zvazviri zvemasikati zvimwe pasi 2 ndobva ndatotanga kutotarisa kudai so kuti vanhu vari kutaura apa vari papi chaipo chaipo mukadzi wangu wanga akagara pavheranda wanga akinga kuti vharidzirwe nepila repamba pake imba yake 3 rooms dining nespeya yemukati nespeya yepanzi ndo mamiriro yakaita chimiro chipamba pake uyu mukadzi wangu wanga akagara nechepavharanda ipo vakavharidzirwa nepila muchana leso saka inini pandakati fambei ndiri kudai so uyu ameno movement maonero akaita achiona inini manje ini pandakandoona kuti alright pandatohwanda kudai saka iye wakabva atobvunza zvikanzi wadini ndiani uri kuya kuno kweri ini bva ndatoramba ndakanyara bva ndatorara pasi saka mene kuti iye wakazvinzwisisawo sei kwaari kana kuti chii handizivi but ndo zvaakandibvunza ipapo ndisingazivi kuti wakaziya here kuti ndiani kana kuti chii vandarara pasi ndakarara pasi paya iye unenge akungoti ameno pamwe munhu ari kudini ari kudarika nerodhi ndobva ndatorara pasi paya ndochosumudza musoro kudai so ndobva ndaona mukadzi wangu tobva asimuka panga akagara paya paya uchoti nwa kudarika chi muvharanda mame opinde chi muspeya richi yepanze yaye yemuvharanda panze zvipfeko ndiri kuona ndizvo voisi ndanditorinzwa handingatadzoziva voisi remukadzi wangu hesitayo mumusoro ndii ndakamurukisa ndaitoiziva kuti chii ndiye unada kuona kudai kwete kuti ndaiita zvekufungidzira ochobva ati pfe murumu mwemwe ndodwa uyobva atera uyu muchinda pandakamuona paibvunza kuti ndiani wadini uri kuya kuno kweri wanga asina sheti yekumusoro akapfeka short regreen
wapinda wese mumba yemumu wavharana mumba yemumu windo rokutobva ravharwa keteni ravaradzikiswa zvavhara ndakatombodai okumeso kwangu kudai sekuti ndiri kuona here kana kuti ndiri kufungidzira chitiko ichocho chakandinetsa apa ndikutoona chaizvo ndobva ndabva ipapo apa ndikati ndodini pfungwa dzangu dzatanga kukanyika manje zvandainzwa zviya zviya ndizvo zvendiri kutoona izvi ndizvo izvi ndochidini panapa ndochidini ndakukakatidzana manje nepfungwa dzangu toita sei zveshuwa pfungwa ipapo dzakandibata dzakawandisa ndati vanhu ava vanodototema kuuraya vese but imwe pfungwa yakanditi usauraye ndakashupika funga ndakatora more than zvikuma 25 minutes zvichiende mberi ndichishupika kuti ndoita sei urusiye munhu 25 minutes munhu echitopedza waidosvika apedza waiti arubengu waitiwa giva wamuzivi aumuzivi zvaanoita givi iwo unomboita maminitsi manganorana mugara minutes mashoma saka waiti 25 waidoti aite kakawanda panguva iyo changamire ndakanga ndakunetseka nepfungwa 2 dzaindishupa dzekuti zveshuwa vanhu ava wanga watozona iwewe watopinda mukadzi wako uende unoziva kuti zvechikomba hazvina zvechikomba nemukadzi wemunhu hazvina romenzi pazvo pawakatanga kutofunga first 2 minutes wanga ari kutorowa kudhara iwoungadai wakatotera kwatosvika kuvhura dho wobata anhu asina kudini mai wakamirira iwe kuti aite zvaidi kuita iwe uzodi kuuya yanya iyo zvipamwana nenhu waiwo pfungwa dzako dzino inga dzakamhanya kwese kwawakabva uguka tiri kuona kuti pfungwa dzako wanga unatsobhanya wati svizvo ende uchida unoziva zvinoitika usikadi kuona makundo usakwira mugomo iwozvo wakanga uchidawo zviona here zvawakaona kana kuti zvakandoitika bhodzi tikaona movement yako wanga uchidawo zviona izvi kuti unge uine umbowo wakakwana iwo waida wavhoidha kuti wasarara wese here kana kuti waida kuzomubata arara nemukadzi wako wanga uchida chii bhozi nii ndirinika hautombomubati bamba mwacho nedhoka roruti rakavharwaka haindairibvisa dhoiro bhozi handisi zvuru zvemuruda waiti handisitozvida but iwo uri kuratidze daro kuti wanga uchizvida iwo 25 minutes chamwari kana kuti toti givuno mushonga chivuno handichazii hangu baipapo physically wakasimba givu wacho wakasimba waiti wodhaiwa hakwete machangamisi alright aiwa asikuti violence isusu we condone violence iwewe kuregera kuenda kwawakaita kwakusikafanirwi kukutadzise kuti wonotoita sei because pane maneighbors pane vanhu vari musurrounding area foni hadzibati 25 minutes waifanirwa kubuda umba momo panze pana anhu 60 dambudziko rakaitika ipapo changamire nderekuti vanhu vakanga vaenda kunhamo wese nharaunda wanga uri 1 iwo ini ndandiri 1 vaona kuti ndikaidera network haisi kudini haitobati zvachose saka wakati kauidera ndakatombozama kuti nditsvage kuti vangandibatsira ndi wakashaya drain right okay fine voita sei ndakazobva ipapo ndikati no ini panzvimbo yandandiri ndichikakatidzana nepfungwa dzangu kuti vanhu vando vaita sei ndototizosimuka kubva ipapo kuti ndichidini ndakati ndakuchienda ipapo zvaitika zvadini zvaitika right kwakusimuka ndakananga kudi kuenda ipapo saka pane mombe dzakanga dziri kutouyawo pamba pake ipapo
wacho wakazonga abudawo mumba imomo achida kudzinga Muda ngoyo wanga atopedza. unofana kunge anga atopedza Utobudo wangu. watotodzinga chii Kuti dzino wanga ari kuda kudzinga kuti munoti disturb. mombe dziri apa dzaa dzine mabhero futi dzaita noise. Right. Vadi. Ini ndoda kuti ndiende kunopinda kuti gate kwake kusvika ipapo ndopatakaenda kunosangana. Right. Wacho patandita wadini ndikati abo uri kudini apa ndikati no pane mombe yangu yandiri kutsvaga ine chironda ndiyo yandoda kunorapa. Ndiani akadaro? Ndii ndaidaro. Iweyo. Pane mombe idzo dzadziri kupinda pamakara. Chobvati uraiti saka mombe dzacho ndedzako here dzese dziri apo ndikati aiwa. Pane yangu. Hadzisi dzangu asi ndinoda kutarisawo kuti yangu ingadai iripo here. Right. Wakandoita kuti uone kusvika padhuze asakuvharira. Ndaida kungoedza kuti ndione zvandoda kuita ipo papo. Body. Ochobvati saka yangu yacho iripo here. Ndikati no hapana yangu ba. Ndikati saka wangu dii ndikati ndakutonotarisa kuseri uko kuti chi Wagwana. iripo here kuseri. But alright bo. Saka mira tidini tibude tese mira ndidini ndipfeke chi hembe kuti tese tibude tese. Ndikati ndinododini ndikumhanya. Ndautobuda ini. Ndautobuda. Watobuda. Watododini ndatobuda pa. Ndoti nditsanangure zvandakaita chaicho chinamiri handisi kuda kuti ndizotaura nezvimwe zvisizo asi ndoda kuti maitikiro azvakaita ndivandakaita. Rumu ika yanga ine mukadzi wako uyu nepawanga uri pane mamitazi mangani? Ndifunga pangagona kuita kana kuti zvekuma 50 meters. Iwewe ndati ari sei Broadway yake tingamukakuleta hedu anokurowa asiyo? kana zvinhu zvekuonesana chaizvo maresults anobuda kana taonesana. Ndubva inobuda izvo. Iwe mukadzi wako iwe usiyabane mukadzi wako. mukadzi wako apinda murumu. Waka uri girlfriend kana kuti mukadzi wako? Mukadzi wangu. Wakaroora. Saka wakatoenda ukamusiya futi ari. Andina kuzoenda pandiri kutsanangura kuti tisvike pakunokwedzera pacho. Makaroora here. Andakaroora. Ndandiri munzira. Makaroora here. Makandisati. Kuti ndakaroora. Tine 2. Wati ndakaroora kero. Ndakandokugadzirira kuda Ibhebhi rako iri. Kuti usakaroora ibhebhi. Musaita shona yakai kuti azowe ukagara nemwana wanhu 2-3 months wototi ndakaroora. Kuroora kunobvisira wanga usati waroora. Ndandiri mugadziriri. Unozikanwa here kwabereki acho? Ndasandasikana. Bhebhi ritori hure ka. Riri kutoita kuti une mari musi wacho ka. Iwo pamwanga usitorinawo mari ka. We cannot claim ka kuti tilei macharges panyaya dzakapusodaro because nyaya rutoitika panapa. Iwo bhebhi iri rine nguva richitokuta kuti ndiroore iwo hausitorora. Robva raona givi. Mune vana Hongu tine vana. vangani? Tine 2. Vana 2. Ane mukadzi. Mukadzi wacho akamusiya kuSouth Africa. Saka haana mukadzi. Saka iyeyu ndorato bhebhi rake zvino. Right, sitaura pamadini tichibvozopama pane pachatindakidza apa pese hapazonakidza vanhu. Hatoda kunyembera because tinoti titsvake mapoints ekutika tione kuzobatana nemunhu chitipe mapoints iwawo tione kubata munhu aripo ayasofa hatigoni kubata munhu chitaura zvinonzikwa tione kuenda mberi tinonyora. Saka ndabva ndabva ipapo ndichiti ndiri kuda kutsvaga chi ndakunotarisa kuseri uko kuti chi hakuna here uyu bva ndatomusiya ndopanga ari kuda kunditi chimbomera nditire sei tibude tese ndipfeke hembe yangu chichi ndopandakamuza kuti ndirudini ndiri kumhanya bva ndatobuda papaya fambei bva ndatopinda hamushiuti bva ndatohwanda uyu paakazomhanya achinopfeka hembe yake nekuzodzoka vanga ari kuda kundikakureta kuona kuti ndafamba sei kuitira kuti uyu mukadzi aunozodini kuzobuda mumba. Saka wanga ari kuda kunditarisa kuona kuti uyu wafamba sei kwaati ndiri kuenda uko
zveshuwa akabuda achimhanya. Inini ndakatorara pandakarara haana kundiona uchobva adarika. Ndobva wasara uchidzoka. Ido ndakazosara ndichita sei? Chidzoka. Ndichidzokera kuenda kuhandake. Ichokwadi. Panguva iyoyo ndopa ndakatarisa mushonga uri paseri papasina vanhu. Ndichobva ndatarisa chi mumwe musha futi wanga uri panext apa ndichoona hapana vanhu. Ndopa ndakangomira 2 minutes ipapo iye ndopa akazodzoka kubva kwaanga adini anditeera mumba mune mukadzi uri kutya upinda. Ndandisiri kutya saka but process yandanditora ngekuti nditsvage kuona kuti manext door mune chi mune vanhu vekudi vekuti vandibatsire batirotore mukadzi wamwezvo chamariongomanaizwa chamarizwa givi ndauya pana ndaona mukadzi wangu achiuya pana apinda murumi iyo mukadzi wangu ndoda kuona kuti ndaona mushere kana ndana kuona mushe but ndaona mukadzi wangu achipinda murumi ndoda kuti ndoona kuti haamwero ndinotaka mukadzi wangu kwati uri kuenda kwachisacho kwese hana saka ndazozwa mufana wanga ari apo anditaura kuti wanga ari kubvunzwa ndigivi ndiwe saka ndauya panapa ndakuhandira apo handiti unepo wambotaura uchiita wanga uri udhoma ukababa wanga uri right ndiri ndandiruhwanda but ndaona mukadzi wangu urimo izvozvizvi yes I'm talking to you mukadzi wangu urimo inini dani wangu chamwarira givi atori udenga izvo iwo waiteere mukadzi uchikomba usinowo kana banga kana tsvimbo kana weponi wakanyumwa ndikadai unotonga erufuka izvozvo ichokwadi but manje ndo zvandikutaura kuti pane pfungwa dziadzadzandaikakatidzana dzadzandititema kutouraya dzakazondirambira futi wakaita zvakanaka dzakazondirambira futi wakaita ipapo tokutenda wakaita zvakanaka bhozi dai wakaita zvokutema izvozvizvika uri mukati ende wakasikafu wakabuda futi gifu waibva achisara ka iwo wati udairika agifu wairove 9 uri mujeri saka wakaita zvakadini wakazodini right wadini nagifi mwabuda kubva madini wandenga gifi wakamuhandira kuti udzoke kurumuka chokwadi wakadzoka ndopa ndakamhanya kuenda pane misha ingoripo yakada ngoti batane ndaiso ndichimhanya kuenda panext apa ndichiita futi ndichitarisa kuona kuti uyo abudero ndopa ndakatoita zvekutodaidzira ndichitopaona pamwe pacho kuti apa zvishuwa apa pasinawo vanhu vanhu vangu vaende kunhamo nharaunda yese yanga isitomborera kana vanhu wanga usina foto foni ndandinayo but network haibati ko foto akambudzi akanashira kanokwanisa kuona usara wenyu mambudzi akariri ega but iwewe ugivu wakudaka mukadzi ari ega ndokwaida uchiovhura murumu ototi iwewe uri kuitei uno ndiri kutofamba nayo changamire ndopa famba iwo famba ndizvozvo but itida kuda kuti unobata givi apaka sofa zvese zvawatauraka givi ati ubatiba tipe panonaka ndaifambe nayo pandikutarisa kuti apa hapana vanhu ndopa ndakaona givu ya wadini haana kutorawo nguva kuti adini wabva adzoka manje topinde mumba mwemene ndotoona apfeka chi hembe dzimweni manje 2 minutes wabva atodini wabva atobuda mukadzi uripi urimo mumba uye achibudauka ini ndiri kubva kuti nditarise kuti vanhu varipera anhu vanga washaya anhu ndandatoshaya ndopa ndakabva ndatonanga ipapo pamba ipapo straight uye watobuda ndichitosvika ipapo apo ndatopinda pavharanda pake paya ndobva ndatodongorera rumu rake repasi peyairoroka rinosiya dhipi rakadai soka kuti rivharana nepadhofiremu paya ende anoshandisa zviya zvihuri zviya zvekudai zvezvi ndakangosvika ndikaisa maziso angu ipapapa kudai andi zveshuwa ndakamuona mukadzi haana kurara pa ipapo wanga akamira akachindodai oma kwake kudai ndopa ndakatodongorera ipapapa ndobva ndati iya kanjani
kanjani uri kudini ndopandakabva ndamuti uri kundiona here zvikanzi ndiri kuona ndikati uri kundiziya here zvakanakanaka zvikanzi ndikati voice uri kurinzwa zvikanzi ndikati ndini ani zvikanzi babatu ndikati uri kuitei iyo mumba mauri maitu iyo uri kuitei haana kukwasawo ndidayira wakaramba akati tuzu kudai ndopandakamutora chivhura dho kuda imomo mumba mauri mumo uchobva ati alright uchobva ambomira zvezvimasekonzi ndikati uri kunzi akavhura dho iyi uchobva avhura kwauchibuda panze ndikati ndiwazviyo uri kuitei panapa imedzi dzipi dzauri kuita iyo ndikati uri kudei panapa muri kuita ngezvei panapa ndopakati kwai ndadaidzwa ndigifu ndikati achikudaidza pazvipi zvikanzi wanga asati ataura ba ndikati orai saka mumba maizopinda muchiitei mamuchidei mumba hana zvakwasawo ndidaira ba zvasingachadairikiba panguva iyoyo kati ndo mitambo yamuri kuita panapa kuti iwe unobve kumba uchiti kwai ndode kuone hama dzangu kwari iwe uchiuya kuti zoita zvino zvauri kuita izvino zvakandivara urit hambai tabva ipapo tochoenda ndochotarisa hangu hembe yake ndochoiona yanga yakashandikirwa kudai so mukati kwakubanze kubanze ndo kwamukati ndochobva ndandonyarara hangu zvakadaro ndochobva taenda asi taamunzira wakazondibvunze kuti kwai wambomudirekite kuti muuye unono muzosvika kunoku ndiani ndikati mwamusikadi ndisvike uno kani sama wakainspekita here kuona kuti injini zvakamira sei ipoto yako ungarati todaziya bukazika sama uchinganyanodareka akutaura kuti givu wanga asati anditaura kuti waidei saka givu unotaura ndaisati ndataura kuti ndodei chamari muurumu givu wabudamo ndakusvikira mwapinda ndakuona zvomwatoita iwo dai kana kuti waitotaura kuti iwo unze mutambo kuno nditobata inini because vanenge uchinenguva pane patori nesembo inotopangidzo pane zvaitika iwo ungadai uri kutotiburitsira pamba muno muri kutaura achangamiriri ndakatoona poto yanga yatorwa ona wakadini wakasiya zvadani haina handina angukwasa kuzobata wanga utodawo ukati hamba handina kusvika naye kuba ndakangomutaura uripi hamba ikumba uripi wakazongobuda musi wacho handisi kutoziva kuti uripina nhasi pamwe wakatofa ngezverini kozvozvoa 2 January wamwedzi weso saka ndakabva naye ipapo apo ndochobva ndaenda naye pana mainini hatanyayangocommunicata nawo chero tikamboitira nawo zvinyanya zvatoitana pamba ndo wataingogatisana nawo ndo pandakaenda naye ndochobva ndatoti ndauyawo pano pazvemechi zvadini pamukuru wacho ndikati ngaachingutaura iwo atetenywa zveshuwa tobva ataura akati vavatu pamba pani pemakaenda atakasangana ndi kumashops hatina kusvika pamusha pake ndiani wacho wasangana munin'ina wake wamaitu ndi mainini zvechobva ndatoti ngaataure nyaya yake yadini zvaaita akaroorwa here munhu hongu wakaroorwa ndobva akatotaura akati no babatu adini andisvikira ndiri mumba magifu mari chete muchiita ngezveyatete haana kukwanisa futi kudai nin'ina wacho ndobva akatoti tete zvimaimbouya zvezvo zvichingogasa zvezvo zvaa zviri zvinyanyanya asi manje yanyaya inonetsa ende mamuchideiwo kumba kwagifu chii chachaitika wakambozama kuti abvunzebvunzewo but munhu wacho ungasingachakwanisi kudai ndope ndakachizova kuti chitarisa iwo kuti hembe yake iyi yakamira sei handiti
iwacho ndobva akazoida iwo tobva aona yasandika saka wakatoite zobvise hembe ese sekuti iye kumba wanga abva asina kudaroka ndakatomubvunza ndati iwo ranga riri dress rakabatana yakati browse neske saka browse ndio rakasandikika ndo rakashandika rakabviswa browse wabva razonhongwa kuya uzopfekwa ndobe rakapfekwa zvazvo ichokuchoko vana nhau tokhumurirane hembe udaro isusu zvetinoziya michakwaraka muchakwara hembe hainyanyi kubviswa panondotambwa chopuchopu nekudoro wana munhu aakusvike kubvise hembe kubamwe chikomba kuti zvo iwewe wanga wane nguva yakadini uchizoti huru nyenga mukadzi wako ndakatozvinzwawo zvikuya kwaangatoita iyo achiuya wanga wanenguva yakadini uchizoti bozi hamuna munhu unondosvika neunyenga shamwari hazviiti pakuti munhu unouya krismasi kaubva atonyenga musi wahwana zvinoita azvo atirambi vati chopu yacho anhu anga arachidanana aya iwe wakatora bhebi ragivi pose pose aina anotora bhebi ragivi ngeuri kuona givu hausi givu wakazomuendera ireyo kubva ipapo paakazonge abuda paka ndakatozombozoka futi ipapo ndichimutsvaga handina kuzobvira ndamuona futi kusvikana nhasi givu wacho anazobvira ndamuona futi kubve musi wacho iwo asi ndakazokonfema hangu ndichinzwa kuti unombosvikapo hake manheru pambo pake alright fine iwo ngoma nhoroondo yako ka taizwa yakareba inorwadza haizvizvi kunaka ba hatizvi kurudziri zvinhu zvakadaro tese tiri kuno mutina wakadzi hapana murume unoda kuti aite mukadzi wake unendoite chikomba achienda korara nomwe murume zvichionekwa unoziva kuti inini aiprefer nyaya yechikomba iri yemakombi mbhawa mbhazi but kana iwowo yako apa apa tikaitarisa yanga yakaita red handed asi the way you handled it hauzi uda kuti iite red handed une nyaya nagiviwo besides kuti givi wainyenga mukadzi wako hamune dzimwe nyaya unoziva kuti kuna mwarume anoyonyenga mukadzi wemunhu uda kufikisa ngezvaunonga wakamita kuti iwo wakandidaisa kandichada kuzokufikisa ini zviro zvakaitika apa ka iwo wasvikira munhu ane mukadzi wako murumu woite 30 minutes dzekumira kuti aite zvaari kuita nemukadzi wako atopedza bvazoti dai dzisi mombe waida kutoite 1 hour waitozogona roependuke rupiri rutatu wakandomira uri panze uchiimajina uchihalusineta hapeni kuti wanga uchiita se wanga uri toti pane zvazvo zvikudai mombe ubva dzazotoona kuti murume uyu tikasai kutodisturbapo unoisirwe nhumbu akamirepo pano mombe ndo dzakakureskiwa iwo dzakauya kudisturba givi mombe dzabva dzadisturba givi givi ubva abuda givi ubva uri kutsvagei kuno iwo kati ndiri kutsvake mombe iwo ukatsvake mukadzi chakamira ipapo avoida kutema vanhu achitaura nyaya yekutema ba iwo uri kuda kuvhiringidza nyaya hapana nyaya yekutema naba nyaya iripo ngeyekubata givi kuti givi une mukadzi wangu izvozvizvi right iwewe tikadaidza givi makangasi waindi tikadaidza givi nhasi tinomutonga nekuti unomusunga here iwo makakase tikakutuma kuti ndosunga givi handimusungi bada yekuti haasi kulisa umbowo wekuti ndakamuona wakazotoona mukadzi wake chete haana kuona givi munhu wetogona kusunga apa uine prima facie evidence yezvaakaita mukadzi wako iwe we can have a case nemukadzi wako iwewe against you that is if she comply
anogona mukadzi wako utaura kuti unonzi babani unotaura kuti changamire babatu aya zvinonga zvinombadini saka nyaya yaari kutaura handiziba ndakatomboti timbotobatsirwa ino anoramba haasi right ba unogona uri mukadzi wako sofa pandakazozi wakazouya achiti ndoda wana pindura mubvunzo hanzi uripi paari basi haikona nhoroondo akati ndiri kuenda kuna mai vangu pakutya wakaenda iri kokonfema kuti uri ikoko unoziva kuti mukadzi wako izvozvizvi ndikaona ine nhumbu ngeyakoyo unoziva kuti akafa tiri kuyomika pamba pakoyo saka uri kuiti wakaenda iri kuna mai acho kuona kuti uripo mai mwana uyu wauya nyaya iri pano ihuri ndakamubata nechikomba zvakati handina hangu mbowo wekusungisa murume wacho waakanga akarara naye waakarara naye nditoripo ine asi umbowo hwekuti iye ndakamubata akatobvuma ndikatotaura nemunin'ino wake zvese huripo saka mwana wenyu ndamunza mwakaona auyepi pano ndauya kuona kuti uri pano here saka zvaari pano zvakanaka tichachizorongo neamwe angu neinei tochiona kuti nyaya dzacho todzifambisa sei chiri kukunetsoyo wanga uri kuitawo chihuri hauzurora ukubarisa mwana wavanhu anayi hauna unoendesa kana nhunzi kana stambo kana zepe hauna waubarisa ana tu iyozvo wamubata aunyengwa nechikombo kuti umurowe wakatoshaya simba ngoti haasi mukadzi wako kuti uti givi wahura nemukadzi wangu simba racho wakatorishaya pekuti uti ndirutsvaka mukadzi wangu wakati ndirutsvaka momboy oza tine zvimwe zvinhu zvetinozvisungirira nazvo tichifunga kuti takangwara but unozoona kuti pamwe pacho hauna ungwara ba tikatarisa nyaya yako yafamba zvakanaka ndanduti iyi kai ndiyo nyaya yedu yeticharasa kuite sapatira nhasi iyi nyaya hapana nyaya ba iwo rude mudare muno tichibatsirana tichienda toone kuite zvinhu urumbodei nyaya yako taizwa inonzwisa tsitsi kunyengerwa mukadzi kakunotoita emotionally be affected mentally ende kuti hapana hazvinakidziba kana kutobuda musitaira munhu munyama hono utori munyama it's a case we feel pity on you but what do you want us to do as a court how do you want us to help you uya unochangamire kuda kuti ndibatsirwe nei kuda kuti ndibatsire sei because nyaya yako ika is a hanging unoda kuti taurai kuti ndinoda kuti mundiba because give ati musungi is out of the context give is out and the give unotaura kuti nyaya muri kutaura handisi endewo hauna evidence baiwo yekutaura kuti give zvekuti mwakaonana nagivi unokutaura kuti iwewe ndakakubvunza kuti urutsvagei pamba pangu wakati urudei unoti ndaitsvagei givi aruda kunyenga mukadzi wako iwoga akakuona iwowo bva wahwanda iwowa kunotoi chance yekuti anyenge vaona mukadzi wako apinda murumu givi wacho watobvisa hembe kare kwabva waita 30 minutes uri kuti givi uri kumbodini kumbao givi wabva ashingai givi uri kudini uyu givi wakati chaya wakamira mombe ndo dzakazoya dzichitodisteba givi ndo pakabuda givi ende dai wakangwara ngoti wakanonoka hwanda dai wakahwanda givi waidzingei mombe oyaodivi dzokera futi iyo zvinhu zvazvishamisa kuti mukadzi wako iyeye kwaari kwakushanga une nhumbu yagivi ichanzi ngeyako
Because why don't you want to pashandiswa protection here? Tiri kutarisa nyaya yema-HIV, sexually transmitted diseases, pregnancies. Time yakabaitira akaita giviwo unoona pari paine process yekupfeka condom here iwo. Inini makondomu ndakaona ari mumba makimu but ndakaona asina kushanda. Saka hana aiwa akashandisa wakatotora iwo wakatotora murume wese iwo kana iwo zvapera kuti munoita sei murume wese kondomu rake raashandisa otora hapana uchamboita carelessness kutoda kuti makondomu acho hapana ari kuahavesta achitozoita mari nawo maused condoms iwa iyo zvizvo mwaisofamba muchiona makondomu akasenza haurioniba hakusina masawana aitofangoya makondomu maused iyo zvizvi munhu unototoraisa muhomwe oinaona sotsvaka saka yoga vakaona anga asati asenza raarasenza ndorokana vakamusecha oraita zvisina basa tiri tatuda kuti kubatsire sei kuti manje mukadzi asenge manje zvinonetsa kuti wanga asati adi abuda wanga akugadzira unokuda ini ndima bacho saka nyaya yakaitika ndakatomutaurira ndikati shamwari chigadzirira mari dzekutoenyekodini kubuda ini ndozokubatsira ini mari yacho kuitira kuti ukampa mabasa anenge ichite mukadzi wako wese zvizotaurika kuti nyaya iri panapa mukadzi wangu kudai anatizvo mukadzi wangu kudai anatizvo nokuti kana chero nhasi mukanetsana mukadzi ari yakuitira mhosva zvake zvinonetsa manyaso kuti anatizvo zviro zvakadai ngokuti chi hakusati wabuda saka pandokobuda ipapa ndo pakazobude nyaya dzekunyongwa waizviziva here mukadzi iwo mukadzi wako waizviziva here kuti wauda kuorora kana kuti ranga riri zira mumwoyo rwendo rwembo waizviziva here kuti baba tu akuda kuobvisa waizviziva here taingogara tichitaura zvichiremba kundowande kutaura vati wajaira zvako zvokutaura ndiri kutsvaga regai ndinoonere mavhiri andaita ndikuona sekuti nyaya iyoyi yapindwa kudai muno prematurely why ndiri kuti yapindwa kudai muno prematurely domestic remedies were not exhausted kuba vasati vauya kunoko zvavava kutoita kutozvinyadzisa ndiro zvisina basa zvokuti ndichada kuzokuroora ndichada kuzokutengere sketi akutengere sketi kuukoko. This is premature. The matter is improperly before this court. Otherwise, nyaya dzinoda kutotongwa dzine musoro dzitoripo and time is being wasted. Vaaproche dare with dirty hands. Ngavaende uromboita exhaust all domestic remedies. Wozoya kuno kuva nenyaya. The reason why I'm saying this, mukoma wangu uyo is failing. Urikutadza kupa a substantive issue to the court kuti aone kubatsirwa. Saka undokubatsirwa ndopendanga ndawo kuti iwewe sedare isusu munomuka for your own information ukaona imbwa kana kitsi dzichirumana kana isusu munomu tinotambira nyaya dzese. We don't want to discourage people from bringing my cases kudari, because by so doing you find that we create my GBV stuff, because amwana anenge kuti nyaya yangu kudari pamwe haidini haizoiti hold water kana kuti it's not tantamount to paramount. Someone feels better to take action yangu hatidi. Iwewe waita zvakanaka pawakaona mukadzi wako iwe achipinzwa murumu achivharirwa achinyengwa hauna kuda kuita violence. Thank you very much for that. Tinozvikurudzira semadhani. Hatidi kutonga nyaya dzekuti wakazotemwa nebhemba wakafa wakaremara wakaita zvakanaka, asi petiri kutaura kuti hauna kutora umboo hwakakwana hwekuti izvozvizvi tikadaidza mukadzi wako akauya akadze mazuva anaya munoona kunga akapusa mina wamudzimba mwenyu. Mukadzi unopfawa
they are submissive. Wakadzava vari mumba vane kakuita kekuita kuti ndibaba ndiri mumusha, but akanga abuda kunze zvave izvozvizvika mai ake acho wakatoataura kuti inini imbwa iyaye handitombozivi kuti imbwa iyaye ndotoshiba wauzi imbwa iyoyo. Saka kumudaidza kuti auye mudare munomuka zvaanokutaurira kaunonyara iwo bhozi ndichazotozwa kuti otherwise inini chakandiendesa una givi pamwe naana acho asitora ako baiwo. Women they apeno muvha ako yawakaita but handisi kuona wakaita zvinhu zvine zvakaita kunga zvakarongeka zvinoda kuti ubatsirike. Sanduti iwewe chititaurire kuti Changamire nyaya yangu ini ndinoti mubate uyu mumudai uyu mumudai tichimboite izvozvozvo urudo tidii because inini ndinoziva kuti todii. Ngatimbotarisa mukadzi wako iyo uda kuti mudii. Ndinoda kuti mukadzi azvidairire nyaya dzake. Une nyaya ndozvandakaita iyewo aripo uyu Gizimari Jane. Mira ngatitoda kuenda una givi iwewe ndati givika. Givi is out of the context. Givi does not exist. Muna nyaya iyi ina givi here givi murumoona were dai toti tiri kuona African movie pana givi mambomuona here. Givi hatina nyaya haina givi. In as much as you are mentioning his name, Givi hamu, and the Givi kuno kwawi. Mukadzi wacho hapo uchete apeno mukadzi pamwe unochitise mukadzi asi Givi ngataitangamira mukadzi hawi because hapana chinomubatise simba rakasimudza mukadzi wacho. ndosaka tataura kuti uone munhu wanichete ndiye gakuplay role yake apa because simba rekuti akwanise kuende kuvabereki acho aproach abereki acho azope mhosva aipo. right. In short, done. Ndindoro hangu mambo asi mambo munhu dzangu dzinoguba. Hainini dzinoguba handisi munhu udazi I'm supernatural ba. Ndipewo ngati mukona murume uyu ka ane dambudziko ramusumudza angadai asi pano ba. Ngati ndibatsirewo titi gagaga pamusoro Changamire uyu wauya kudare renyu kuti abatsirwe. Chandiri kuona pane nyaya yemukomana uyu handiri mambotaura kuti izvizvi mukadzi wake akafa anondoziva kwakuyanga kwaari kuyakoikwa pamba pake. Vanodaro vabereki vake vanodaroka vabereki vake nokuti in disguise mukwasha customary mukwasha takuuya hedu varinyatsokutora chivanhu zvimamirire chakaita nokuti vanhu vaka kunyangwe asina chaakaendesa pane kutoziyana kwaanotoita naanati zvara pane kutoziyana zvokutoti even maybe kwaanati zvara ne 3 months. Watuna ana 2 but iwe waitonga budzi waita mandu izi ndadoti sakaka tisa unoenda so alright. Iwo mukadzi wako aimboenda here kumusha kwake achivhakacha achidzoka. Saka kana aienda vabereki vake vaitobvunza kuti uri kubvepi kumbakurisei. Saka vanhu muri mugwasha ndiwo ungatadza kushandisa ugwasha hwako pachikomo but uri mugwasha. Saka anobatsirika mukadzi wake anoitwa nepti ouya kudai dare rinei nderechivanhu rekuonekwa ari mumba make akaonekwa ndee nauyu ndiye murume wacho iye ochivauramba kuti word of mouth against word of mouth unouya ogarapo obva ataura anambopinamo kana madadaidza gifu wacho gifu obva ataura kuti imimi nyaya dzake wene mukadzi wake vanhu vari kugara vacho ina handiuyi ikokoko because handitozvi handidanani naye. Changamire mira timbozwa taurai tizvo tichipedza tiite dzimwe inini ndinoona sekuti givu mukati mwenyaya iyi
ngozi mumhatso makabatirwe mukapinde mukadzi handi magivheri ngemagivhiri uyu akasvika akaone mukadzi ari mumhatso magivhi givhi asi musikana munhu murume ndo makaoneke mukadzi wake ati saka givhi uri mukati menyaya iyi ngokuti unoda kubvunza kuti mukadzi wauyu wakatsvakei murume unohati aiwewo ndokutaura kuti givhi uri mukati mwayo ngokuti dai kuri kuti mukadzi asikazi kupinde mumhatso magivhi akaoneka ari pavharanda basi wakaonekwa ari mumba ari mumba mune evidence murume ndati evidence iripo here unayo here evidence inogutsa dare rino kuti zveshuwa mukadzi bhozi mukadzi uchatarwada naupindawo pane kwaakaenda kachangamire paati ndakaenda kuna maini akataura anofanira kuya mainini iwo angauye korambira kuno ngauye koite chitsotsi chawo kuno fine in short tisapedza ngoba pane nyaya dzimwe dzakawanda iwewe mukadzi wako kwakudya ngakwari nokuziya uri here kana kuti uri kwagivi tudamusunga mukadzi iyeye auyepi poinde yataura baba ndozvenduti ngatibatsiranise dare poinde yataura kuti mukadzi wakabatwa ari mumba muzikomba handizve tudomusunga tomusunga sei kutsvakwa sei ona usa iwe kutsvagwa iwe munhu atsvakunga mazhanjeka namba dzamai wake ndinogona kukupa right now you are talking fine togadzira what we are doing to prepare someone but munhu wetogona kudaidza muno mukadzi wako akatestifya taakuchidaidza givi ndiye uchaimplicateani givi iwo haugoni kuimplicata givi munhu uchatidaidzisa givi mukadzi wako that is kana aita comply kuuya mudare muno both chances are uchataurirwa ndima yake kuti iwe munhu rudo kudaidzisa udare uyoka hazi kurooraba iwo wacho iwo uchabva wataurwa futi udo kuti mwana wedu auye udare uya utange wati waroora tizive kuti uri kuye utore mukadzi wako uyu rudo umutora ari ani zvokuti wakamuona kumba kwagivi is just as good as kumuonawo futi ari kumba kwako because mwana wedu haana uroorwa its okay but isusu sedare hatisi kuda kuita jambo tigano kuti tiende kope madecisions iwayo isusu tiri kumudaidza ouya ogara apa iwowo nareta nyaya yani yako wapedza iye tomubvunza kuti nyaya yerutaurwa iyi unoibvuma here kana kuti unoiramba kuti uchiibvuma otitaura mabvumiro ake kuti achiiramba tozwa marambiro ake but anza dzemukadzi wako ndo dzichaimplicata givi thereafter tozodaidzaani givi kubva ipopapo nyaya yako yaudii yakufamba handizvo fine saka madetails munochizoita madetails ezita pane mwana atatoaibvunza naye tu mwana wakuda sei ndikanachiziva kuti ari mugredrig asi akakachikomana kauda abereka acho haudaikamuzukuru ingotaura itizo ini ndatikuona sekuti mukomana anenge amhanya kuya kudare nyaya dzemedieti dzinotangire kumba kumatitezvara akamboenda iri kumatitezvara kusvikisa nyaya yakasatauya hasati aroora and tu ndaida kutobvunza kuti ko mukomana wenye udana kudarisa kuru une zera iri nemukadzi vari kudana naye mukomana iyeyo une mukadzi wake une zera iri nemakore mukomana zvezera hazvina basa kana mukadzi ahura wahura zvezera hazvina basa kana ahura wahura makakaze oda iri kuone nyaya mukomana uyu inosirivisa asi nyaya iripo haabhovhiba mukomana uyu nokuti haada kuonora mukomana uwewe ndimbobvunzwa unoda mukadzi wako here handode mukadzi wako here unomuda here mukadzi ipapo
mukadzi wangu ndaimuda asati aita zvaita izvi. Alright, ndakubvunza mubvunzo chipingo kuti unoda kuti gift yabatwe here. Chokwadi. Unoda kuti uchida yoga chitsvake mari unotsvaka. Woende kuabereki emukadzi wosvika woti ndauye kuroora andika. Wobvise mari, wabvise mari uchataura wochizotaura nyaya yako manje. Asati kutauroti apa wakanyengwa usati waroora. Asi ndaye kumba kwangu saka ndauye kudini. Ndauye kuroora. Ndandinaye kumba. Chida iyoyo. Ngokuti kana yakadai yako ndangoti asikano. Nokuti chinoitika ngechikudai pachifana chedu takagara zvedu kuti munhu aza aroora handitika kutizirwa ngemukadzi achibvaindi pamboba chishona chimwe chiri kutaura kuroora cultural watoo mukadzi wako ukandotora musikana kurara naye overnight mangwani uchimuka akakumakara kuti hanzi iwewe wakundiramba but ndadadini wanga akanditi uya nditororana nezuro asina sakunditi handichapa unotosungwa iwo ngemutemo kuti wata mukadzi wako kwane mutemo futi wehurumende unototi ukagara 3 months neproperty mautodiri mautosheya muno uyo akataura zve3 years nhasi uno ndiri kuti inini izvozvo iyi nyaya iri muchibhoyi inyaya yatinayo iri kumusha handiti saka kana zviri kunga zvakunetsa pakati panobhozi zvinonetsa zveshuwa nokuti ndosangana ndichitaura kuti he usina kumbobuda ndopetaida kuti tibatsirwe kuti usina kumbobuda pangatongwa sei saka iri kunetsa manje ngatichisiyana nayo tobva taiti yapera then isusu zvetichaita manje uyu marijeka akadini akanyenge mukadzi weuyu isusu pachishona pedu isisu ndofunga ana baba ititaura kuti mukadzi mhanyeo sedareka hatiti yapera ndikumbira kuziva kupera pa haisati kupera kwetataura dai mwateerera ndatanga kubvunza iyo kundoti kubatsire sei vakataura nyaya yake ndikati isusu zvetaakuita hatigoni kudaidza give tauronga kuti tipuwe adresi yekwakushanga kune mukadzi wawakabata then mukadzi uyu achatestify mudare muno kuti zveshe wandakabatwa ndirumba mwani magivi zvokuti givi wanga ataura zvaaide kuita kana kuti anga asati ataura kana kuti wanga aita kana kuti wanga asati aita the fact that akabatwa nemurume wacho aine mukadzi wake uyo ari mumba mwake givi mukadzi obvuma kuti ndandiri mumba givi taumusunga saka mukadzi uyo akauya muno akaramba hatigoni kusvika kuna givi saka hatisi kuti bayapera ndo zvandataura kuti munomu hatidi kuti titi nyaya iyi haina basa anhu achagara nenyaya dzimwe kumba achiti nyaya dzese dzinouya dzauya toda kuona kuti toifambisa sei saka ndikuti uyu mukadzi wake tautomusamona saka taumubvunza kuti uri papi akati ndine nhamba dzani dzamai wacho ndikati ukadaro tadini tawira saka uyu mupurisa uchabatani mai acho oronga kuti samoni ridini riendi mukadzi ouyepi uno that is musi wa 15 next sunday part 1 ouya mukadzi upi muno todini tozwa nyaya yako nani naiye nyaya dzenyu muri 2 ndo dzichapinzani givi then musi wa 29 or whatever 28 29 kana kuti 1 march inenge yakupinda wakuti iwewe apa mukadzi wako givi taurwanya changamire ndikuona sekuti dare rinokude kuti taikuzoro izvizvi taura mawanirano kukakude kuzvisereresa so ndazva baba vachiti kuaproche dare kude kuve kupuwa advice kwete kuti kunovape advice dare tiona that's not it why ndiri kuramba ndichidare ndazwa futi rechiti ukagara nemukadzi usiku hweshe wamukadzi wako ndizvoka kureva izvo kuti vari kutozviziva iyo kuti hai vanga vataa mukwambo kupi ndipo petiri kutaura kuti nhasi uno uyu mukwasha woida kosungise mwana wavanhu mudare amerika achi asikazvizivi kuti unovahura ndinoona sekuti panonga panozoitwa go in circles hauna ndozosungiswa iye wacho abereka acho anozondoyawo komusungisa shuwa kuti zveinozikanwa kuti hai ukagara nemwana wami usiku wamukwambo
zvino chii chiri kutadzise kuende kumadzitezvara hazvo ndandiri kuunganidza baba acho ari avachitotora votobaya ikoko zvotofamba zvitodaroko pane kuamba kutoti foto mudare muno musharuka kudai kwanga kuti mukomana uyu anga akabata mukadzi wake nagivi red handed mwaide kuti atange umende unana bambo mumaziso make ired handed zvozi ndiye munhu akazviona mumaziso make ired handed timbozvamamadzirangani tovatauya penyu baba bunza gadzirira kuti tipedza apa tonoivhara ini ndazwa chiti mukadzi wake waimuda asati angarara asi haachamudi saka unokona sei kuendese mari yekuti atangurora iye achatomudewa kuti achamudi okay babumudza ini ndaidi kutaura kuti hazviiti kuti musamone mwana waaridzi abereki acho pasika munomutonga sei mukadzi wagivi mukadzi wakuyu vabereki vacho vasimu mai azi aripo mai asiziriko mai asiropa rake baba acho ati ndio mwairamba pane kuti yaitengwa saka mwakuda kuti mai nyamasi unosei mai asiropa rake ini ndandiri kuti sezvo iye mari yanga anoti akagadzirira chero usungane abereki acho unongoya achingobvisira muno opedzerana nagivi ese ichionesana ari pamwe zvinotonga auya sei ayo iwo ndo anozotsvaka kuna givi hazi givi wakasimba futi owara munhu wakakunyanga mukadzumba kwaweoradenha mabwako inzwai baba bunza ndinonga tambobvunza mukomana wekuti mukadzi wake waimbovhakacha here achiende kuana tezvako kwaitofiwa achiende kubike sadza semukwasha kwaitoitwa maactivities nemanhingirikiri aitwa ariko achiende kuite basa izvezvezvo hatifaniri kumurayire musagano kuti haanga asina mari yekuti aende kobuda onyekerwa mukadzi toti saka haachabatsiriki no unobatsirika tiribatsirai bambo okay nyaya iri panapa sedareka takanaka customary court ka haisi yekuti ndinenge nditori nemanotsi baya kuti ndovandati ndodai kunoku tiri kuda kubatsirana tese todini pasati pane mhosva izvozvi pane mhosva haitendi pasina mari ngaatanga aroora first. Right, thank you. Thank you. Pamwe pandida kwedzawo sananguro ngepekuti uyu nana tezara wake ukama hwenyu hwanga wakamira zvakanaka here pamasura apa ndaikuti pamwe tingamhanyira pamwe uyu nana tezara wake zvinowirirana isusu totomhanyira kuti angasati arora wanga asati adai pamwe zvinonga zvito zvinhu zvinototi akandoadaidza kugadzirisana zvinofamba zvakanaka maiwirirana here nana tezara wokuwirana taiwirirana asi ndisingazozivi manjipa kuti panyaya dzemari apa kuti anozozvitambirawo sei iwo dai uri tezvara iwo waizvitambira sei pamwe nekuda kwokuti mari inenge isati yauya zvinogona kundinetsawo kuti ndizvitambire saka toita sei ngatibatsirane ndo pari kutaura dare kuti iwewe nyaya yako yakanaka iwo chirwadziwa kawani asi mari yako ichabva kuna givi chitsvake kubwereta iwe uri kuzwa pane mufana uri munomu wakaroora 300 tsvakawo 300 wobva waenda kubva wagura wobva wataura kuti inini kugura hangu ndagura ndamo mumusha ndamwana wenyu asi ndireka nyaya kakati kakaitika iwo wochizwa kuti vanokatambira sei nei uchebva we asi unonga wamukwasha unonga apinza mumusha wati wambocheda musati mwaroora ukaenda kuroora unozoenda kuona kuti unogara kunze kweyadhi ana samukuru nanani ndo anopinda woita nhambo dzopera pamwe for 2 hours amwe anononoka pozotumwa twana mainini kuzouya here natete ngoti tete ndiye anenge aruzikanwa kuti ndinobhurura unze ichikomba
tete nana mai nini unozoona apo uye umotika kuti mwaendawo nemotika kuti uri murombo unenge wagara pasi pemuti nekabhachi wozoya kozi chiuyai waakutambirwa kuuya uchichitorwa kuuya kutambirwa kupinzwa mumusha kuti waamwana wekuti wepano process iyoyoyo haina kuitwa haisati yaitwa because hausudi kuti iitwa hauna kuiita nyaya dzacho iwewe dzinozotambirika sei iwo wacho usati watambirwa wanga wadini kuti iwo hapeno kuti pamwe I don't know hangu pamwe maitire munoita kuti waisitombogona kuikanzura iyi wokanzurana nevomboisiya yagifi chafamba kamwe achiteikwa wobva watanga uchodini kuorora wochizoona zvinodini kuti mukadzi wacho achirikuda achadiba ndo zviri saka ndati wadini mira wadiyo ini wanaendaira mukomana uyu aendeke kuti unofanira kuti atsvage mari aende kuorore mukadzi wake kuti pane vana ozorambe mukadzi wake asi abereke chinasozizeni mukadzi wadzokerepi uzonaso kuti mukadzi aneshadi bangori nhau yakadai wodzokere kumhatso kwake asi pabviswe mari kuti pane vana varipo vakabara nemukadzi iyena ndaitotsigirawo pakutaura mukoma yakuti pane pezvakatomboitika munomu kuti murume wakabereka ana ake zvakanakanaka akagarisana asi wanga asina kuti tisi tine mwana wenyu wakazorwadziwa mukadzi amubata nechikomba obva amutwara kuti ndakuende komutora kuti mwana wenyu ndamubata nechikomba asvika ikweyeyo baba acho akataura kuti muri zvikomba zvakasangane pamwana wangu petuka naye wakapetuka naye saka inini pekuti ngaatange kuroora ndo pendiri kutsigirawo kuti mukoma wangu zvazvakanaka kuti ngaatange kuroora ngoti handifungi kuti anodairwa bai. Thank you. Iwewe mukomana nyaya yabuda muno mudare I think nzee hadzina munin'ina wakatsvanira kazi zvouri kuda iwewe tsvake kachimari uenda kwana Tezvara wosvika wobvisa mari ana Tezvara ndau yangu ndabvisa mari asi nyaya iri pano dzine nyaya yakamira so zvambotaurwa nawo kuti dzimwe nyaya idzi mahome remedies anenge achitodiwa kumba ikoko ana baba ndati ndau yangu ndikabhadhara kudai asi tine dambudziko riripo rakamire kudai saka inini ndandiri kuti pamwe nyaya iyi hambe ndoti mungandibatsirawo sei kana pasina ndoiendesepi kudai iwo tusaenda kupi kudare mubasha rega tiidini tiisove kana kuti endachi kudare tokupa permission mwana wedu kuti auyepi kudare zvataura baba bunza kuti kuti tidaidze mukadzi iwo toti kune nyaya totaurira ana Tezvara kuti kune nyaya yemurume isusu tochitaura kuti uri murume wacho toti tomudaidza toti urudiwa kudare kune murume wacho yosadoti dhabuliso tinoti apeno ini shora ino tineti tinoti uri chii chacho iwo kuna ana baba ake uyu mwana wo tinoti uri chii iwo uri baba atu toti baba atu ndiani tinototsvaka baba atu inoneti saka taura tizotiona uvhara zvakanaka changamiri zvinotenda hangu ndichaita sekutaurwa kwaitwa ngedaro nematauriro amaita ndo nzira yandichashandisa then from there kuende mberi tichaona zvinoteera asiwo mukadzi wako iyo dai nyaya inonga iripo hatirambiba akawanda atori momunomu nyaya mukadzi waindodoti mukadzi uyu kaunge uchiionoti une mukadzi wako pane vana munhu wori kusafisa kunyanya panapa vana vako
uri kufunga kuti udini ende uri kuziva sei kuti uri pana mai ake wakasvika peri ukaona ari kokuti akatororwa wakamuramba kaiwo wakamuramba kaiwo wakamuramba ka ndikasangana naye nhasi mukadzi wako iwo unozai ndomuti sibongile wadini unoti aiwa unoti sibongile koti sibongile uyuka chakaita kuti auye kugara newewe haatogoni kugara ega ungadai akaramba but wakada kutogara newewe kude murume kutogara nemurume iwobva wamuramba ngekuti wakamubata nechikomba iyo bva adzokera mwana akadzoka kuna bereki pamba kuti open check ka iopen check kuti anhu akutosvikirapo ese akutaurirwe kuzi wakarambwa una ana ake asi wakadzoswa waapano pana anonge akatomujegera iwo hausiziva kuti uri kwere ungadai wakaenda kuti mai inini ndiri kuziva mungaa wani wangu asi ndandoya kuti ndonoti sibongere uripi uri pano here kuti uri kuendesa here chikafu ibesa rimwe kairo riro uchati uri kusvika kudotora sibongere wobva watanga kuziva ana ako ari kuchengetwa ndiani panapa chakamira ndinondozwa zvichinozi hai macho handina kuenda kuzoa baba acho baba ari kuheretezva ndandinoona kuti nyaya inonetsere pakudai mukadzi paigara upa zvimwe zvinobva zvamuwandira ndomusoro mukomana kuti tizosvika pakubate mukadzi wenu muchikomba chakazobata uyu panga pane mabhiti kumutaurira kuti mukadzi akutenderera saka mukadzi wake wakamukurira mukadzi wake unosenzesa mushonga handidi kufisha vandakutaura pachena pedamakuri racho ekuti ndotozwa the age of that man saka anodini wangaina mwana here wangana mwana kwaakabva saka paakabva wakabvaniakazvakati chikomba futu saka kuzovekororwa mukorora mumainda haya to imwe nyaya dzaka dzimwe nyaya paakauya achigara muno zvekuti achijekesa kutaura chaichaicho kwese kwetiri kutoenda uko pane imwe nyaya yandakatokuzwa futi musoro mangu ndakarisecha futi inini nyaya iri apa vaigara pamuriwo pamadhodha pamuriwo pagidhioni muriwo apa kuno kwamhako kuno mukadzi uyu kumba kuna mai ake kutoendawo mai ake munhu wakarambwawo kumba kwake kwanga akarorwawo saka anogarawo apo ane chikombawo chawo chinotoitawo zvichikombawo zvavo zvikutoitawo madhiri awo saka apo vaigara paakataurirwa ari apa haana kutozopaoneka bauti mukoma chaigara naye pakafira babaka pamuriwo pamhapa hanozooneka pauti inini ndakuendepi mukoma panapa ndandakaronzwa chikukutu apa saka ndaakubva nekuti ndadaidai nyaya dzangu ndakuende kuti kuna mai angu haana kutoonekawo mukomana saka mukoma ake asina kutooneka haazi kusvika kapamba kutoti anosvika utori musango kutaura kunhu kuna mai ake kwakati anoenda tanga tiri kutotsvagiridza kuti tiri kutomutsvagirira kuti wakasvika ndakatozvitaura izvi kuti ngatione kuti kwacho wakasvika but masvikiro acho manje tinode kutoite zvekutsvagiridza kuti wangasati ambosvikako mukomana pamba kwamai acho kuti asi paiziva ngepapi apa pamuriwo apa apa aisvika panana baba nimazvo waichengetwa mukadzi saka mukadzi akaichengetwa tisati tapedza edu nguva tingazotopedzesesa nguva maningi tichi pekutanga ndamboomoka mwandizwa ndamboomoka ndichiti imwe muri nehure renyu hure ngeragizo iwo riri hure rako iwo chawakaita basa ngechekuti wakaribarisa iwo wakadzadza hure iwo giviwo pamwe hazvitozikani pane ana ari kumasoro kwacho pamwe pane wagivovu iwo manetere wakaita waona givu achinyenga mukadzi wako uchimupa ma30 minutes kuti ambodai neneka uri kutotya wakatora hure ragivi inyaya yekuti haisi udobudayo paibhodzi mukadzi wako iwo hatisuzwa paarumbozimuka tisi tiri mudedu mukadzi ihure
faira riri kubuda apa pangere uri imwe manje afanana munoda zviro zviri izi zvinomurerukira zvokuita ana bare tume modofuma mwana kamhuri zvimwe zvino ukaona chinhu chinoita nyore maningi pakuchitanga kudaika maperero acho ka anonetsa wakandotore chembere huri hauwini bamaji chembere iri izi kundoisukumidza sukumidza nekuida iyo inondokabira kabirawo kundoti alright because ndabatawo kabhenteni ndinozviziya chembere dzetawa haudziziba iwo mishonga inenge iri kuti kwaakabva mukadzi iyeye hazvichakusuti utori nemakuwa utori nelaki unogona kugemura iwo uri kufana stere umbori nemakore mangani une makore mangani kuyo mbuya kuyo nemakore mangani 34-29 unoziva kuti uchida kuroora mukadzi panofanira kunga paine age gap at least not less than 10 years uchida mukadzi iwe wati une 29 ndizvo mukadzi wako iwewo must be 19 and below akatosvike 20-25 yasaizi yedu isusu madhara ndotwetiri kubata tuma 25 ito uri mwana mudoko manje uri kutambira ku34 hakufana iwe unowanikwa uri chituna iwe bvaikoko wati wangosiyana aiwo gadzira ubhadhara david iwe waudoroora uya undoni iweweka uyu mwana hawini baba imwe baba acho maamuri kumuti aunganidze mari yekuti hauna utengerese mwana otherwise ureri rutorwerureruka imwe hamutori goni baimi ko kubhadhare damage badini kuende padamage handi ndambozvitaura zvese inini unazavichitaura ndazvita hapana zvetisinotaura tiri kutanga uchiziva ndianiweka mwana wacho hapana baba ihuri yo ananga agwerero ndinogarira kwandaita ndikuti vanai vangu una mwana ari kubvekuona ndichembere uripi umba yacho wakasiri yanga iri chembere futi chii urisiya mhandara uchende uchembere iwe usawanze zvikonzero chimwana varaka ukachichaisa akati zori pechinodzongurwerawo pazimba uruzwa usaenda kuita maexperiments woinaye wacho kuti ange wako iri uruza anonzi tinashe mugabe anoita zvemadhedi wakataura kuti 80% yaana yatinotengeedu sisi hasi yedu saka iwe uruba wina sei isusu tiri utonyuro 80% wadi wangosiyana wadi ungozvisiya izvo zvizi unosenza kudiwo une mari iriwo kusiyana naakadzi imbosiyana nezvaakadzi siyana tsvaka mari woaka kaimba kako ka4 rooms oda wotsvaka kaimba kako tsvaka stendi wouya une stendi iri kupi yawakapuwa namambo nasabu ndaita ona ndaidobva ndakupa padhuze neni iwo you need monitoring woaka kaimba kako ka2 rooms kako izvo imboronga zvako ona uri kuona uhiwa uri kuitwa nechemberezi une iwe uchoina chokunzeke zviro zvokuhiwa nechembere chakwa nechembere hauiti mariba uchigara nechembere bcause chembere iyo ine vana vayo vounoziya pozoita wausingadini wausingaziva but chembere inoda kuachengeta haisi kukudaba iwe bcause yakaramba anhu atori nani udarikani iwe une pawakaonekwa kuti uri wiki pamari apa nhumbi iyoyo
une musi wayakandofa iyo yakatokutaimira yatone nhumbuka obva yatonyepera kuti wandiuraya watoroti vemusi uyu ndakati wandiuraya ndakabva yobva watofunga kuti ndakaura kuuraya chembere zvanyebabafana urupurukwa todziziya chembere achifiba kufei uruvharwa mfana uruhiwa mari auiti mariba imbosiyana nevasikana nevaka zvese doronomo ndokaunobatirwa ikoko siya zvese izvo kumbomira kuita munhu kudai womboita kana gore umboona mhepo une mamhepo futi iwo temberedzo zedzoka dzinotaimira anhu akadaro iwona. Do you know kuti kurara nemukadzi usiri wako kana chichi, besides kuti you people physically, mentally, socially, spiritually munosangana une mazimhepo aripori ezvikomba zvakarara nechemberi usati wabarwa zvimwe zvaakauraya mhepodzo dzese paunoka mutoripo pacho pese uchikisa chembere yacho unokisa urutakurana nezvakawanda uri mwana mudoko iyo zviutsvaga basa auroni musikana haachakudi siya wouya tombokuklinza tokudaidzira munhu unombokufumba kuendeswa pamapopoma wombogezwa mfana ndiri kutaurira unofa iwe takaiga vafana vakawanda vakatamba nechembere chembere hadzitambwi nadzo vasikanawo futi mhandara madhara siyanai nawo madhara bcause atori nembuya dzaakapikidura kumasuro dziri muvhu mhepo dzacho idzodzedzi unototarana nadzo wozoti handisi ucharorwa iyo wenda zodai mwana haasi uchane mwana washaika ichi chazo ndaritonazoita nhumbu inyaya yekuti zvimwe zviro zvedu zvemuda zvoenderana iwewe chaivo ndakakutarisa iwewo mukadzi wako hasati abarwa baiwo mukadzi wauchagarisana naye iwoga baba acho nama yacho achiutobvimba naiwo handisi zvoti kuchemberero utsvagiri wadii wangosiyana nazvo wotsvaga damage kana uchiti vana ndevako baba vari kudhauta izvizvi kune madna moenda through that process baba vako gutsikanawo kuti kana achizokubatsira vobatsira vachigutsikana kuti vabatsira zukuru wavo mabiological vana vako. In short, ndotsvaka tumari ururarora uchida urora here kana kuti uda ngozisa hako vanenge vamwe twana twacho tune makore makati 3 years kanoonekwa misoro yacho uri kuona sei kubho kudini uyizwako iwo chizwaka inishortika iwo buda munomu woenda wotsvaka zvimwe zviro zvokuita nini baba ino mwana wemumbo mutsvakira pabopo maka kana mbotsvaka zvokupfungaidza mundiro zviyo wombofunga bafu ambobinzwa iwo mbuya iyo siyana nayo tombosiyasiya zvaadaro iwo waudourora uchadourora wotsvaka kamari woyodini wodora ndopinda noitonasi ndokurongera mabhebhiti zvako zvoruira ndosajaira zviro zviri izi maita munhu unombokunetsa gore achitosandibata chembere kuti na 10 past 8 yautobvunza kuti wati toenda kupi toenda kwe hakuna zviro zviri izi kudaro mukadzi unofanira waita gore kana gore nehafu usati watombobata achitaura kuti iwe shamwari zviro zvedu zvazvidira kudai auna chembere dzema 15 minutes ona kwaari man siyana naye handisi kuona paine nyaya yatingati tingafambisa inyaya yechihure iripo iendi chihure chacho iwo wakatogara wazona kuti hure dzatsvaa usodourora ungadai wakaendesa mari dai ari munhu wakarongeka chacho ungadai usakaendesa here mari siya zvakadaro givu wakawina une zvino zvorudai zvakanaka chakamira tongatawo kusukumidza but tiri kungoita kuti zvimwe zviro zvacho ka
bheta kuzvisiya utarise mberi ucharamba uri utenderedzwa ngechemberi zvataura baba kuti nemishonga iripo saka ndati unoda kumbofumwa musaite chinja unogona garite mazindo kwechivanhu moragi ngozi kure pana ndatofunga kuti nini right zvingatoda kuti zvibatsirwa apa kuchengetwa kwakatoita ana majiki aya ndo chainga zoda kuti pamberi apo kanzona sekuvherifaiwa kuti shuwa ananga amajiki chaicho majiki unofanira kuzobhadhara kuchengeteswa marijeki akubhadharei nekuti haana kukupai vana. Munhu akanyepera uyu kuti vana ndevake ndiye anobhadhara. Marijeki akatobirwawo vana vana vachipihwa uyu. Saka kana imimi DNA test yaburitsa kuti vana haasiri vake, kuti muzoti ndava marijeki zvinooneka because mune mauda kuti muendesere vana vaya nemarijeki kuti mubate kuti ndiye here baba vakatonditaura kuti mukoma chakanditaura kuti ndakafonera nawo last week akanditaura kuti givhini kwakanditaura kuti anangava ndo zvaakandifonera pafoni ndakamufonera ina ndobva nditaura ina endai maurudzise mwana wayo iwo saramba paufamba baba uyu paakaona givhi achipinda nemukadzi wakazoti givhi udonyenge mukadzi wano wake tetswa yakawanda haungati kuona mukadzi wako achitidzikomo kwauhwanda kwausebera padhuze kwakuite 30 minutes uchizoti mukadzi uri unyengwako kwakuhwandore kwauzodistebwa ngemombe uyuyo zvouri kuita uri uzvizewo siyana nemukadzi wagivhi nyaya isatoitika uchaunzwa ndigivhi kuno tapedza saka kungoti anozomuvekipei asi yakamuona mukadzi wechidii sinambura mishonga paanonambura mishonga yaya akuzotaura nauyu manje inobva chipa kubva atendera zvese ati pakutaura here kukisa handowaise mishonga yachongano ochidzokise idziva chi hapana waita basa atleast tikava tinombodhiskasa tonesana vamweni vanotodzidzo vanhu vane vakadzi oda vanhu vana akadzi musati mwaroora endai mwooroora musazopedzisira tasvike petasvika nei dzinonetsa dzimwe nyaya dzacho kuzodzitangira kwekupedzisira okay saka mukomana tsorai nyaya yako hatigone kuiita mudare muno inonetsa iri wanda chihure nyaya yacho yakawanda chihure inyaya imwe kutongoti iya yakadai utoriwo nemasuruka kutongobata givhi wacho watombomusukumidza kuti iwo usazondijairira uchiuya but givhi hana uya umba kwako futi uri kuona kuti apa chiri kunaita ka mukadzi wako iyoka ndiye uri kuenda umba kwani pagivhi kuzoramba tichiuya kuno kumanje zvakuzotinesa bcause inyaya yedu tiri kuona kuti tinenge muri kuti dani tataurirana tikasvika pese apo toona kungaisina musoro haina saka kuti tirambe tichiuya kuno kumanje tamutoweste time hapana ndatoidismisa kuno ndatotaura kuti hakesi dismissed due to lack of evidence haina wetinogona kusunga mukadzi wacho haana uroorwa givhi wacho uyu paifanira kumukonfranda kuti givhi une mukadzi wangu azina givhi akati ndiri kutsvaka mombe saka tichatozosunga mombe. All right, thanks. Next question.